Panongoriwo padhuze nepadhuze. Saka isusu kuona kwedu tiri kuti magetsi edu ndo ari kunetsa sezvo ari kuuya achiita on-off. Pakatsva imba yepanapa vakauya that very day, havana kumbotora nguva vakauya. Mukuru wacho akauya pano vakati it was on a Wednesday, vakati Friday tiri kuuya kuzokuisira transformer. Vanangosvika ndingokanda macertificate yangu pamusoro pomubhedha ndobvanaenda pamashops darutsoka zvekucha. Compensation yacho hatimboiona isu. Kana iri yemunhu inozo compensation yerudzi. Imba they can build a house for me, but mwana wangu anondidzoserei. But masikati kamufiriji mune mune nyama handiti. Saka inohorere nyama nekuti ukutya kutsvirwa nemba. Tiri kusangana zvakare muchirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Kana musati maita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe kuti mhuri yedu yeDestiny TV irambe ichikura. Hatina kana mazuva akawanda tabva kuno kukuwadzana phase 3 uko kwakanga kwabvira imba munova musina zvakaburitswamo nekuti moto wacho unonzi wakanga wakawandisa. Vavakidzani vakaedza kubatsira vakatadza. Hapana kana nguva pangojambwa imba imwe chete, imwe imba zvakare yabva yabatira moto. Iko zvino mai vanonzi mushure mekunge zvatoitika vakatozonomukira kuchipatara. Imba ndakaita zvokufonerwa nemunhu ndisipo. Ndanga ndaenda kumashops ndibva ndafonerwa zvikanzi namasvikai kuno imba yenyu yabvira. Ndo pandakasvika kuno kwakutooneka imba yabvira zvinhu zvese zvatsva kubva kumagumbezi, mawardrobe nehembe dzevana dzokupfeka. Muchitarisa imi moto uyu wakatanga sei? Chii chakakonzera moto mumba menyu imini? Moto mumba medu magetsi ekuno anenge achiita on off. Saka sokuona kwedu mumba mamusina kana anga achibika kana kuita sei. Saka tiri kuti magetsi zvaanoita anouya dzimwe dzimba achijamba dzimwe dzisingajambi. Saka tinoti pakuuya kwemagetsi akauya ndibva asvika ndokurova bhureka rari padhuze newardrobe. Wardrobe ndibva yabatira nemagumbezi nehembe zvese ndibva zvatsva. Panga pasina nguva imba iri pedyo pedyo nemi yabatirawo moto zvakare yatsva. Zvinhu izvi zvakakusiyai muri papi? Tiri kuona kuti tiri kungodarika imba 1 tichiuya pamba penyu imimi. Pangori nemba 1 chete pakati peimwe imba yakatsva nemba yenyu. Panongoriwo padhuze nepadhuze. Saka isusu kuona kwedu tiri kuti magetsi edu ndo ari kunetsa sezvo ari kuuya achiita on off. Mushure mekunge imwe imba yatsva, vezesa vane zvavakabatsira here kuti vagadzirise dambudziko sezvo vamwe vakanga vachitaura kuti inhau yezesa? Vezesa havana zvavakakwanisa kubatsira. Vezesa vakatouyawo hangu ini ndandisisipo ndatozoenda kuchipatara. Saka vezesa vakangoya ndibva vangodhingura magetsi avo. Ndibva vaenda vakati pane vamwe vanhu vachauya. Hapana vakazouya kusvika pari nhasi. Zvichireva kuti hamuna rubatsiro rwamaona kubva imimi kuzesa? Aiwa, hapana chatabatsirwa nezesa. Chii chamuri kuita imimi? Makadzokera zvakare here kune vanhu vezesa kuti mangomirira kuti vachauya pavanenge vauya? Takangomira sezvo vakasiya vatiudza kuti pane vachauya. Saka takangomirirawo vacho vakanzi vachauya kuti vauye. Takangomirira ipapo. Zvinhu maudzwa imimi kuti kumba kwenyu kuri kubvira. Pane here zvakakwanisa kuburitswa muimba payakanga yatanga kubvira? Uye ndeanani vakabatsira kuburitsa zvinhu izvi? Vanhu vakabatsira kubuditsa zvinhu vamwe manext door, kwozotiwo vanenge vakagarawo kukapaki uko ndo vakakwanisawo kudzimura moto nokubudisawo zvishoma zvasara zvamuri kuona izvi. Newardrobe iri uko neiyi yakarara apa iri uko haichatomboiti. Inde yatachifunga kuti kana zvikaita tichaigadzirisawo yoita, asi zvakaita sana magumbezi nehembe apa pasisi. Pane here vakatsanangura kuti vakatanga kuona moto zvafamba sei? Wakaonekwa sei kuti pamba apa pari kubvira uye dzaive kumanguvai? Vari kutaura vamwe vari kuti hanzi dziri kuma 1-2 ukoko. Vaive panext door ndo vakatanga kuona moto nevakomana vanonge vari kukapaki.
ndowakatanga kuona moto ndobauya kuzodzimura. Chii chamungade kutaura kuvavakidzani venyu kana kuti ivavo vanhu vakakubatsirai kudzimura moto uye kune vezesa vanoona nezvemagetsi izvi? Ndinoti kuvavakidzani vangu ndinotenda nerubatsiro rwawakandibatsira, nokuti dai vanga vasina kundibatsira imba yese ndaingosvika yabvira. Ndichingotaurawo kune vezesa kuti dai vangotinzwawo kuchema kwedu, vatipawo transformer pangodawo dzimbawo dzingaitawo zviri nani panyaya dzekutsva, sezvo tiringoramba tichingosangana nematambudziko iwayaya. Tataura nababa vanga vachingosvika vakatobata mabhethi avari kubva kunotorera vana nokuda kwekuti zvese zvakapfira mumba. Chandaitika ndakandaenda kutown kotsvaga basa, ndobva ndabva kutown ndobva ndangosvika ndichingokanda masetifiketi angu pamusoro pomubhedha, ndobva ndaenda pamashops da kutsvaga zvekudya. Madzimai vanga vaenda kumashops kotenga upfu, saka ndichingosvika uko ndakudzoka ndife ndobva ndakafonerwa nemunext door wangu kuti imba yakubvira moto. Tiri kuona isusu panga pasina nguva muvakidzani wenyu achirwa zvakare nemba. Ndizvozvo. Pakatsva imba yemuvakidzani wenyu, imimi sevavakidzani, chii chamakaita muchibatsiridza imba payakanga ichitsva? Pakatsva zvakaitika ndezvengoti basa zhinji rakaitwa nefire brigade, bcause moto wacho unenge wakawandisa, wanga usingaiti kuti vanhu vadzime moto wacho nokuti papo magetsi anga aripo futi. Saka fire brigade paya ndo yakazodzima. Vanhu vakangozobatsira chete takangozobatsira kubvisa dzimwe hembe dzadziri mumba, kwakusina moto wangu usati wanyatsokuwanda, asi kumwe kwachona moto wangu wautopisa zvunhu pasina nguva. Taona isusu vavakidzani vakuuya penyu imi. Chii chamungati mimi izvi vavakidzani vakandibatsira chaizvo sezvo ini ndakanga ndisipo? Vakaita basa hombe chaiyo bhozi yanga yatoparira yese. Saka vakatora mabhaketi emvura, ngwaitongokanda mabhaketi emvura nemvura mukati, mahwindo angatoputiswa akaputiswa nemoto yese aya. Asi zvinhu zvese umwe hamuna chakasara, zvese zvakatsva. Mataura muchiti mimi makasvika muchisa macertificates amama panotsvagisa basa. Akatsva zvese zvakatsva, zvese zvakatsva, pana chakasara. Tinoziva isusu kuti vanhu vakanzwa kuti paita moto vamwe havanyatsogamuchira udzamu hwezvinenge zvaitika kuvanhu. Hongu tiri kutaura nyaya yemagumbeze nezvimwe zvese izvo, asiwo upenyu hwenyu ngezvamutaura paive nemacertificates zvichida nemabirth certificate evamwe. Vana neduwo futi isusu vanhu vakuru zvakatsvira mumwe zvese. Zvinova zvinhu zvakukupai basa kufamba muchitsvaga zvinhu izvozvo. Rimwe ndorandaenda tonotsvaga remwana musikana mudiki. Chii chamunoda kutaura kune varinoita zvemagetsi sezvo paine kutendeseka kwekuti magetsi akonzeresa moto? Isusu chatiringovakumbira ndechekuti vachiteserawo transformer, nokuti hatina transformer muno, toshandisa transformer yeku10 watt. Saka magetsi acho ari kuremerwa, ari kuita on off. Saka anongoti kana just less than a minute atoenda, maseconds on atoenda. Saka like pakambotsva iro bulb remundo rakaputika, akawanda ndobva rasvika bulb ndobva rawira pamubhedha. Saka isa takagara pacho angonzwa kuti ndikati kuchii, asi munhu akandalala dombo pamusoro pemarata. Pasina kupera 5 minutes here kuda ndofunga ngawirawo magumbezi zvinyatsokupisa zvishoma. Takangozunza vanhu vakudedzera seri kuemba kuti moto unotonga watoputsa asbestos uku wautobuda nekwasi kuno kuti asinga takazodaiso chiudzi chakubuda kuno. Saka takakasira futi kudira futi mvura, magetsi kwakusina futi angatoenda futi. Sema place nekupa akauya akapisa breaker rechina rikatsva rese breaker remagetsi. Ndobva ndafonera vezisa ndobva vauya kuzoita mainspection, ndobva vaona kuti breaker ndo mune tambo imwe yanga yakonzeresa imwe. Munoda kuti kudini vavakidzani venyu vakakubatsirai? Ndotenda vakanibatsira zvinhu zvakawanda, minamato daro ndongondi kansela vakanibatsira zvakanyanyisa.
kana zvokupfeka zvese izvi ndiwo akatondipa. Vavakidzani vatataura navo vamwe takataura navo mushure mekunge imba yepanext yatsva, vataura zvakare vachitaura nyaya yekuti vanhu vekuzesa vari kuda kuti zvinyatsoita zvakaita sei kuti vagadzirise dambudziko iri, nekuti kana kuri kufiwa kwakatoshiwa. Mwana weform 3 nenhau yemagetsi iyoyo akarasikirwa neupenyu. Iko zvino izvi zvidziyo zviri kungoparara. Kutaura kunoku, imba yakatsva iyi yepanext vari kutoedza kuvakiridza zvakare kuti imba inge ichioneka kuti imba iko zvino inoyi yava kutsva zvakare. Iyo nyaya inorwadza, inyaya iri kutiremera. Hatisi kuziva kuti vezese vari kutifungira kuti kudii, nekuti they are just promising. Pakatsva imba yepanapa vakauya that very day, havana kumbotora nguva vakauya. Mukuru wacho akauya pano vakati it was on a Wednesday, vakati Friday tiri kuuya kuzokuisira transformer. So tikati tiringoswera mangwana chete, Friday tinenge tane transformer, but up to now today is Monday hapana chati chaitika. Saka hatisi kuziva kuti vezese vari kuda kuti zvichange zvadii kuti vazogona kutibatsira. Bhosi kana iri nyaya yekufiwa makatofiwa nenyaya yemagetsi. Dzimba iyoyi yatiri kutaura yatsva kaviri, yakatsva musi weTuesday ikatsva musi weFriday, but hapana chiri kutora nzvimbo. Hatisi kuziva kuti vari kuda kuti zvitange zvazodii. Kana muri kuti makatofiwa munorevei? Tine mapo emapuranga, they are not treated, they are just painted. Handitika. So mapo aya ari kudyiwa nemuchinji. Saka kuri kuitwa transition yekuti ari kuchinjwa kuchiiswa ayo econcrete. So vaichinja mapo iwayayo ameno kuti vakasiya zvakaita sei pamba ipapo. Then mwana akada kuti ananike hembe. Line ravo ranga rakabata pa plate pano vanhu panga which means roof yese akanga ari magetsi. Saka line rese iroro akanga ari magetsi. Paakangoda kunanika blazer mwana akatobva arohwa nemagetsi akafira ipapo. A form 3 student girl akabva atofa. Tobva ipapo the theater imba yatsva last week iyi yatsva ruviri musondo rimwe chete. Saka hatisi kuziva kuti harisiriro rega po ratiri kutaura nezvaro. Iro riri takaripota ari magetsi anga akajamba. Vauya kuzoti vagadzirise dambudziko rekuti magetsi akajamba. Ndopavakatsvaga foti wakaona riri papo irori. Tanzwa nekuriripota kuti vedu vepo rakabhenda rikadonha, it's a disaster kwatiri. Ndopavakauya vaona foti ipapa vaona kuti apakwirike apaisike ladder. Ndopavakauya kuzochinjapo iri. Pamusoro apo riripo rimwe rakatoita rekujegerwa nerimwe kuti richiregedza kudonha. Akawanda abhenda. Saka hatisi kuziva kuti zvichazovei nekuti mapo iwayo akadonhaka. Ini ndinogona kutiza semunhu mukuru, but tuvana hatutiza akutofunga kuita fishwishu netambo dzemagetsi. Saka hatisi kuziva kuti varoda kuti tidii vanhu vekusesa. Dai vatinzwawo nekuti takaita zvavaida kuti tiite isu as community. Handiti vari kuti hatina mari, vakati itai zvese tikaita zvese we paid everything kuti vatigadzirisire, but chavo kuti vachingouya vagadzirise dambudziko iroro they can't. Hatisi kuziva kuti tochemera kupi kune vamwe vanoita zvemagetsi iwayo. Magetsi ndavo. Dai iri imwe kambani kune imwe taishifta tichienda ikoko, but ndivo ivo chete. Izvozvo zviri kufanirwa futi kutariswa munyika yeZimbabwe kuti kana zvichinetsa ngadzitwe kambani dzakawanda dzinoita zvemagetsi. Toona kuti kana uyu akatadza kundibatsira ndinoenda kuna uyu. Nokuti kana munhu ari mumwe chete ndinoona kuti anotitora for granted kuti ndini chete saka mungandidi. Saka ngavatibatsirewo ipapo. Kuri kuti zvinhu zviri kutsva iri fault yezesa. Vane here zvavanoita kukombanzeta vanhu kana kuti zvinongopera zvakadaro kuti imba yatotsva zvatopera. Tiri kuona zvinezvi imba yakatsva yaya. Iyezvi pane vari kutovakapo vari kuedza kuti imba idzokeredze kuita imba. Ipapo hedu tisingazonzwisisa kuti kune zvavanenge vaita here, but I doubt very much. Nekuti vachibvunzwa kuti zvichazoita sei vakangoti tinouya. Of which tinenge tichiziva kuti vachamboitawo ma-investigations nekudii, but hatina zvatinozoona paitika chinhu kamudikani hapashayikwe chaitwa. Nekuti tikaona imba yakatsva izvo handimatoona kuti pari kuvakwa kuratidza kuti pane zviri kuitika ka. But ivo havana chavanoita, hatione zvinozoitika zvacho kuti pazoitwei. Compensation yacho hatimboiona isu. Kana iri yemunhu inozowa compensation yerudzi
imba they can build a house for me but mwana wangu anondidzoserei. Tinenge tisingade kusvitsana ikoko but ngatingoitai zvinhu zvinoita kuti tigare tiine ukama hwakanaka. Isu sevagari, ivo service provider, tiite ukama hwakanaka. Pano tanzwa mai vachiti zvinhu zvakatsvira mumba. Imimi sevagarisani navo, zvii zvamuri kuona zvekuti munoti iko zvinezvi muri izvi muri kubatsirana navo sei pazvinhu zvavasisina? Unoti wakatarisa imba unyatsoona kuti magombezi akatsva, mamwe akanga ari manyowani ari muzvibhegi zvavo akangotsva akadaro. Mbatya dzese dzakatsva, zvese zvaivomba imomo zvakatsva. Of which kazhinji mabhedroom nesaizi yedzimba dzedu ndo rumu yandinoti ndo munogara zvinhu zvangu zvese. Saka zvese havana chavainacho, havana. Tiri kungobatsirana wemuraini chawawana musi iwoyo, ukawana sona, ukawana chigodo chesipo, ukawana gombezi, ukawana whatever chawawana, tiri kungoti handei. Tiri kuramba tichingokurudzirana kuti ngatibatsirane nemumwe wedu. Kubva musi iwoyo watsva imba yavo, havana kutomboziva kuzoti zvii zvakaswera zvikaitika. Vakatobva vaita pass out vakaswera vari kuchipatara, mangwana acho vakanoswera vari kuchipatara. Izvozvo she's always complaining nemachest pains. Saka tisi kutoziva kuti zvichazovei, utori urwere hunenge hwatoinga munhu nekuda kwezvinhu zvanga asina kutarisira, nekuda kwezvinhu zvinogona kudzivirirwa, zvinogona kungogadziriswa zvobva zvatopera, tongogara tine zvinhu zvedu zvakanaka. Mataura imimi kuti mai ava musi wacho hapana zvavakazoziva, vakanga vakutorwara vakazoenza kuchipatara, uye kuti zvinhu zvese zvakatsva. Zvii zvamungati imimi zvichida vamwe vakabatsirawo zvinokwanisa kubatsira mama vakatsvirwa nembava? Taikumbirawo kuti vane marata ekurufa, rufu yavo pamusoro pese apa hapana, pane zvimadimbu zviripo. Saka taikumbirawo marata ekuti mvura isati yanaya pakwanise kuvharwa, vapiwo kana paine vane zvavainazvo ngavakwanise kuvapa mbatya dzevana, zvekudya, havana chinhu. Saka ndozvataingokumbirawo, kunyanya marata, mawindow panes, kuti imba itange yagadziriswa mvura yanaya, nekuti mvura ikanaya futi rinenge rarimwe dambudziko rekuti vanenge vapanze. Zvekudya, zvipfeko zvese tiri kungokumbira whatever munhu chauinacho, feel free kuti batsirawo nazvo. Vavakidzani vati dai kuine vamwe vekuti tinokwanisa kuenda taingochinja kuti toenda kune vanokwanisa kutibatsira. Vachema pamusoro pemapo akaiswa kuno kuemagetsi, avo avari kuti ari kudyiwa nemuchenje uye ari kudonha. Magetsi kunokwana kuita zvakanaka. Kunofanira kunge kuine transformer yako, asi tato nemakore tichimbonzi transformer haina oil. Vanenge vachingotaura zvakasiyana siyana, ende mukatarisa kuona kuti supporting infrastructure yacho akafanana nemapoles aya hasina kumira mushe. Mamwe acho ndemamiti aura pasi apo haana kunyatsotiitwa zvakanaka. Saka dzimwe nguva ari kudonha, dzimwe nguva ari kuita zvakasiyana. Saka dzimwe nguva kana magetsi paanouya pai, kana ri sanhasi so paaripo so kudai, anenge achiuya achidzima zvinova izvo zvinozokonzeresa kuti paitike chiitiko chakaita sechakaitika panapa. Chii chamuri kutarisa kuti mimi chiitwe kuti mimi muzofila kuti taasefi, munhu auende kubasa uchitya kuti kana dzevamwe dziri kumbobvira kwangu kuri sefi weye? Tiri kutarisira kuti chekutanga ndechekuti transformer yedu yatakatenga iri kunzi iriko asi haina oil, vari kuramba vachitaura zvakasiyana. Tiri kutarisira kuti at least dai yauya yatanga iyo kusenza, uyezve vachinje mapoles etimba vachiisa kune atakajaira econcrete. Zvikadaro I think tinge tine pekutangira pari nani. Vataura vachiti zvava kutotyisa kugara kuno nekuti hauzivi kuti chii chichaitika nekuda kwemagetsi. Chatikazongokwanisa kubatsira kungopawo zvinhu zvanga tingori nazvo sechikafu, kuti pane vana, kuti vana vakwanise kudya. Asi payakatsva ndiri kubasa iri pasaidi apa ndo panga ndiripo. Ndakatongomuka makuseni ndichitongovhura ndondoona utsuru kubuda pamusoro pemarata, ende magetsi achona kunoku kwagara kune problem yemagetsi. Anouya achijamba kubaka achidzima kwaanenge achiita zvinokonzeresa moto. Then neimwe nyaya yemapozi, mapozi atinawo kunoku ndeepuranga, dhaga riri kunoku idhaga dzvuku. Saka muchenje une effect yakawandisa steri pamapozi. Tachingokumbirawo kuti vezesa vakurumbidze, since iri property yavo, zvizese zvezesa iproperty yavo, vangotionawo kuti tiite safe.
kozizvezvi kana kurara ka unototya kurara, unoona uchiramba magetsi acho zvaari kuita asirizvo. Makutotya kuenda kunorara? Hapararike, ungatorara wadonhedza mabreakers ese. Ndo maprecautions amakutore. Muri kudzidzisana sei kuti vedu onai dambudziko ratiinaro iri chii chatingaita kuti tinge tiri safe? Muri kudzidzisana kuti ngatibreke kudzikisa mabreka tive safe? Chokwadi chakanaka kudzidzisana, tongodzidzisana mukutaura patinge tichiita, kuungana kuzvibhorani kwatinge tichera mvura matinge tichitandara, but hauzozive kuti tese tiri kutora advice iyoyo here. Asi katiri kuona senge moto yapisa dzimba kunoku kune kwakatochena, pana paive masikati. Usiku hongu munaenda kunorara kuti ndadzikisa chii? Breka. Ko masikati ndo pamuri kuti magetsi auya rega ndibike ndichajise mafoni ndiite sei? Saka ndezvipi zvimwe kana ivo vezesa kuti vanombotaura nemi here kuti muite sei kuti munge muri safe? Kana injiri kutondera zvakanaka. Sesa yatinge imbotaura nevanhu kudhara. Izvezvi I don't think kuti pane vanhu vari kunzwa anything from this. Hakuna chikutaura. Saka apa kutongotya. Manheru wadonhedza mabreka. But masikati kamufiriji me mune nyama. Handiti. Saka inoora here nyama nekuti kutya kutsvirwa nemba. Saka dai vatibatsirawo ipapo vakwanisa kugadzirisa magetsi zvaititira zvakanaka. Vataura zvakare vachiti kana pane vanokwanisa, vakumbira kuti kana pane vanokwanisa kubatsira mhuri iyi nokuti marata pamusoro akatsemuka, vana zvipfeko hapasisina, kunyangwe ivana mai havana zvekupfeka, magumbezi ese akatsvira mumba umu. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe zvakare kuti musi wechishanu wega wega tinokuunzirai chirongwa The Blitz chinounzwa nemusikana Tasha, umo maanokuratidzai, maanokuigirai mahighlights enyaya dzese dzatinenge takaita svondo rinoiri nedzimwewo dzatakaita kare.